Guys, with the people, zviri sei sei? Tamasvingo mutaundi. Eh, takuda kuzonosvika pachimbo paruva kukuwa sei? Panonosvika kuenda uda kupera. Ndinoonavo mhuri vona mai vanogwara vaari kunovaonavo iko. Itaura titi. Ah, zviri sei sei guys, nhasi ndiri kufara. Isu tikuti hazvikuti baba Ruva. Chero baba Ruva kuti vanoda mhuri yavo hazvavo. But inini zvangu zviri pamwoyo zvandikufarira. Ndotengerwa moni. Oh, baba Ruva ndi. Yazochaja. Yazara. Saka yamai Ruva ndo isati yachaja. Yatova ne 3 mamessage. Hani phone number yangu maseva. Uya wacho maseva, uya plug maseva. Namba nato. Ne muchindifonera. Saka chirega timbonotsvaka pizza, pizza makamboidya. Asi ndiri kuti chaizvo bariwa. Kusvika masvika kumba kwenyu. Moziva inonzi titi. Ndimaiziva. Ndida unoita zvei ndingoku. Ndakata Takuchicha hanzi line rakarebesa saka takuinda kunonzi kusteers kunonzi kuchi? Eh, tabva kupizza saka matokundikana papizza. Takuinda kusteers. Eh. Singazopi chimiro chakanaka kuti takatorawo munhu pamba pavo plus vanhu vanozikamwa nenyika yese yeZimbabwe. Tongoti kwirai bhazi futi uyo vasingakuzivi kuno. Kana vakazorashikazve mhuri yese maizonditi ndakarasha munhu zvakare. Saka ndauya naisa ndicharatidza mapikicha uyo unopenda yazvanzi yangu namba 4 mba medu vamwe vakadzoka. Makadiko Tinofanira kuzivana. Zimbeni. Isusu ndofunga tichangoti gagaga nokuti tinoda kuti timanye toda kuenda kwaGutu. Ehe, toda kuenda kwaGutu saka maybe zvimwe zvinhu togona kumbobudisa baruva pamba pasvikiwa kapamba nekuti tinogozwa mhorosa yedu tapedza. Saka toda kuproject kwedu kwaka pane zvinhu zvatikapuwa nevanhu veikoko kwatatokuduze kubhodha Nyamapanda kwanguri kure saka taita mazuva maviri tichiuya kuno. Saka takapuwa mapasuru nevanhu takuonekedzana tapuwa mapasuru paya. Saka takangoti setimu zvinhu zvizhinji ngazviuye kuna baba Ruva, nzungu nezvimwe zvinhu zvakangoda hatina mbovhura tangovapa zvose. Tikati kumba kwenyu kune vanhu, siregai tiite kuti muwane masaga atikangopuwa zvakadira hatinambogwa. Tikati imimi kunoku ndo kwaita ugwere, chindai mudodya nevamwe zvinhu zvaplastika izvo zvezvo. Saka kune ufu humwe hwataishandisa shandisa hwakazosara, tikati hatizozivi kuti vanhu vekunoku zvakamira sei. Saka tangokupaiwo kuti zviri nani imimi vanhu vakawanda vari kuno muwane. Chitorai ekerei. Mbovhera tikamuda zvangu. Mupi zve gumbezi rabaruwa, torai gumbezi baruwa. Pakurongedzwa. Ha, makundi wakaotivhundusa tikati nhai Mwari we mwana, nhai Mwari we. Saka nezuro ndofunga kuda vanhu vaifona foni yangu isingaiti izvo yarashika. Ndakatovata ndisitorina foni, ndambozozama kumbobata maigreen nhasi kuti foni yakarashika zuro, saka handina kukwanisa kunge ndichizotaura navo. Saka takumbovasiya baba vanga vachitiwo zvavo ndoda kuenda basa, ndikati Zvinoitika zvekuti mumhuri mune vanhu maprotocol akasiyana. Imi muchandivenga moti iwewe ndiwe kuda baba Ruva, amozviona. Ndikati aiwa, dzokerai kumba mondoronga nemhuri yenyu muri ikoko. Izvi izvi ndezvedu izvi kwezvimabudisiro izvi. Ndodzosera. Alright. Handikubudisa aizvo, ndodzosera. Kweungoisa zvinhu zvako imone kuda. Kumaru. Patairongedza. Kumaru vavandevi. Unotovate noti mairuva. Aiwa. Jesu Kristu mambo wedu. Kuvata chaipedzi nhai vasikana. Mamuchitoita. Kuti tize kusvode. Uyamutore zvinhu izvi. Kusvode. Isa pachiri pasapa utese zvinhu zvako pera. Uyamutore zvinhu izvi maruva arizvipo. Jira, bisai jira iro, jira. Mune zvimwe zvenyu here mu? Imi muchazotora zvinhu zvipi zvekumabasa imi? Ichi chimani mani chiiko ichi? Majombo enyu baba Ruvai. Iwe majaketi ako. Eh, ndaizviziva. Ko imagozosanganisa sei? Papa zurungedzo zvino handichato. Ichi ndechani ichi? Baba Ruva o. Muchasanganisa zvinhu. Tiona hamuna zvangu. Muma Chiuya mubate zvinhu zvemurume wenyu. Zvanomira kure kure mai. Kwanomira kure vanotoenda. Ndichiisa kupi kumukona Mami, asi mamuchitsvaira. Eh. Amunokuisa zvinhu zvangu here? Sagai rinozoguma rava renyu sei baba Ruva? Pamwe pane rimwe. Arisi iri reramaisa zvimakebhokebho zvino. Makebho angu azosanganiswa sei? Tarisa rimwe saga regreen. Aiva manga ane green. Egreen anofanirwa kuva maviri. Imazodii? Hani handiwo aya vakawacha. Eh, ririmo rekebho. Yes. Ruva motondivhiringa vhiringa pano. Muwa musina. Riri umo saga racho regreen. Musaribvisa. Eh, muchagoribvisira izvi. Chinhu chenyu machiona chi aiva gwatati agara. Musatora chi akazara. Ko redhiyo? Radio machi. Icho ndochandakutanga icho. Eh, Ndaizviziva. Ah, Ndaizviziva Mwari wedu. Masarwa nechii? Ko mapasura aya atazotsvaka muHarare nhasi? Aya, aya angatora. Toda kumboratidza mai Ruva. Oh, chichari yayi. Give lolo! Yes kani. Give give. Wasati wawaita here iwe? Right. Saka ndobva tati kuitira nhau yekufonderana communication yaka ichinetsa tiri kubasa zvisingaiti kuitira kuti kuenda kunotera tikavatorazve inadha kuvadzinga kubasa tati vanhu vazive havana kudzingwa kubasa. Inhau yekutiwo contract yedu yadii yapera yapera kudero saka tavati tatakangoronga kuti vagozodzoka vambozoona mhuri asi nenyaya yeugwere imi semhuri ndimunoziva zvamuchataurirana ivo vachoni tavati chifoni chavo mai handiti makaa muchifamba muchiita shavi Ishangu dzangu. Baba vachazivi kuti vodini vari kufara. Imi makaa muchifamba kuinda kwasabhuku zvemi. Katirege kufamba kuinda kwasabhuku. Ini ndindakutengerai vatatu vanhu vanzwi. Mari yatenga foni yababa Ruva neyamai Ruva yangu. Hadzisi dzavo. Uyezve tati titaure kuti zvakare mai Ruva baba Ruva vakachengeta mhuri ino kubva musi watainda. Ndini ndakaa ndiri pamberi nekuita kuti chikafu chinge chisvika pano. Kuzvipatara kwawakamboenda vese dzose ndindaimaneja kusvika pachenji dzavo dzasara asi chenji yavo yakazosara yava shoma nekuti mari yakatumigwa kumba yaka yakawanda ndosaka ini ndazotirega ndivatengere mafoni vanhu ava nemari yangu tikada kuti ivo vatenge neyavo handifungi kuti vangakwanisa kana kutenga zai saka ava ndo vatozotengawo izvi Nai mukona kufara here afarise nai. Zvakanaka zvikadaro. ari seiko memululu oh foni iyi mochirega kufamba noenda kwasabhuku makabaikana zvokwadi. Nomuchengete foni yacho iyo. Ziyara chikafu. Izvozvi muchaenda kwamaiyekera moindi muchaendova updata zva Kuteka apa. Pano pa pano. Kuti tadzosa mwana kuitira vanhu vose nyika yese yeZimbabwe yakazvona kuti Sharon ndiwo kaa achishanda nababa Ruva. Amen. Mangwana vanhu vozoti baba Ruva vaya hatisi kuti vakafamba sei. Ai. Sharon ndiye una baba Ruva kuda wakavachekeresa kuda wakaita zvavakaita handiti ndosaka tichiita mavhidhiyo ewitness kuva evidence. Ai. Mavaona here baba Ruva sei? Ah, ndavaona chokwadi. Mahwa sei muchivaona? Ai, Masaga zve akaita line apa. Tendai mwana wangu. Tendai mwana wangu. Mukadzi zvemuzukuru kuri muroora wava nechifoni, baba ruvawo nechifoni voko. Ndati mukatengesa mhaka handikudzosi ndichikutorai. Vane vachiti vatengesewo izvo. Handiti? Zvezvavo zvavo. Right, chitaurai mairuva, monzwa sei murume wadzoka zvo makaa muchibvunza munoyarini? Vakavachengeta. Kubasa kwakwakanaka, moziva kuti Ende vugwere zvahwehu Asi hade mugwere vadzokera sada kubasa kumisha vachichengeta mhuri, Ndogara zasi. mairuva vagare nana baba Asi chete. ndinotenda. Kana muchizvikurudzira. Vugwere chete. Ugwere, handiti? Vugwere. Mwanangu, sitakatobva kumisha yedu, Achero unobva Gokwe. mukahuvona vone Ndiye munoperekwa. mudoko medu. Avugwere chete. Asi zvazvagara vanga vachifanira kuzorora. Munhu Munhu angazondipikereri, unoguma ati ako zvadini? Hayi. Ivo vari kutogwadziwa. Ndapo ndaane vhiki chivaonesa kuti baba ruva handisi kukuti ndakudzingai, handina kudini kudzingai basa, ndakavaudza. Chiuyai tiitaure tichinda, chibvisai pasure pemota. Baba ruva, uyai mutaure tichinda isu. Saka baba ruva, sekutaura kwandaita, handina kudzingai basa, handiti? Chokwadi. Ehe, kuitira mangwana mozoti ana sisi chevanhu vakandiinda neni kubhodha yemapanda, asi izvozvi vakazondisiya, uye kuzoti pamwe maraini vanoti hazvisizvo. Chimbobvisai kepesi. Haya, hazvisizvo zveshuwa, ha. Tavati ngavambodzoka kumba, vambozororavo nemhuri vachionerana pamwe chete ugwere, nekuti kuti munhu ungoramba achinzi uyai, uyai, uyai everyday, kana kusaidi kwangu ndozofila uncomfortable kuti handizosununguki, kuitira mangwana wozonzi a wakaramba nababa Ruva, wakaramba nababa Ruva. Izvi hazvizonditiri kwazvo. Saka sekuru, mwana tadzosa kundogotera, moda kuti aende kubasa here? Sekuru, hamusi kurya here? Hamusi kurya? Mugurya zvishoma sekuru, gurosari raitogwa apa wo, chikafu hamusi kukwanisa kudzakisa. Chikafu ndochinonoda kudya. Wo asi chachiri pacho, tinoda kutiwo titendewo zvimwewo shuwawo, mukomana wakashanda. Ava ndo mutwins wambuya ava ava, ava. Taurai tiwi, mai mutwins. Ini ini ndinotenda zvikuru. Ndofunga ndakasvika panapa ndikanzwa kuti ndzi mabva pano, ndikatouya nyange ndokuna sabhuku ndichitenda kuti a zvokwadi ndinotenda nechirongwa ichi. Handina kuziva kuti zvingadai. Ndisvika pano ndichiona musha uyu, ndakahla. Ndikasvika nyange kumurume wangu ndikati, "Ah, musha uyu ndaona wakavakwa vedu wei, asi vanhu vacho vakaka ndisati ndadii ndavavona." Ndinopa kutenda zvisingaiti, ndinopa kutenda kukuru zvikuru kuti Mwari chai chai ngakutungamirei chero pamabasa enyu ose amunoita. Ndotenda zvikuru zvisingaiti. Hwakangova hwagwa ugwere hwakazouya pamwana mai vangu, asi ndichiona kuti chii, vakachengeteka. Ah, kuda vachaonekwa kukura uko. Ndinotenda zvisingaiti shuwa, ndotenda makatichengetera mhuri yedu zvisingaiti. Ndotenda chaizvo chaizvo, zvafanira kutendewa. Mwari akudziwe. Pane anonzi mashemarians, ndo amofanira kunyanya kutotenda. Ina hangu ndeni ngori pamberi ndichimanyisana, asi anonzi mashemarians ndo vakanyanya kumisa musha uno. Uyezve vamwe vari kwatati kaenda uko, vamwe vevanhu mashemarians ivo vanotipawo mabasa. Vosevo tinovatenda vosevo. Vachikurudzira baba Ruva kuti- Navakuru venyu mabasa enyu, tinovatenda zvikuru. Vanhu vakapa nechirongwa ichocho chakapa kuti musha uno uvape, ndinotenda zvikuru. Ai. Bye baba Ruva. Bye-bye. Musare zvakanaka. Musare zvakanaka. Zvaibo. Ingofonerana. Paizve mwana switi wamaida kupa uyu. Chiwitsi zvakabva kuyekera kubhodha nyamapanda, achingoti chiwitsi chinomutora, chiwitsi chapuwa nababa. Simudzaiwo mwana zvebaba Ko Ruva. chakuisa zvekuva Baba, ane redhiyo yenyu mumaoko chete, hamusiyi redhiyo zvokwadi. Mudenga kacha. Ko memo hanzi uri sei? Right hake. Asi mafara here murume wadzoka? Alright. Kuvapo kwenyu, totenda nyangwe, totenda. Saka ndega tingoona mbuya zve 2 seconds tindi. Ya, sure.